Pane mashoko akataurika. Zvakanzi mwana uyo haasi wako. Nevanhu vakataurawo. Pahasha TV nyaya sezvadziri. Zvese zvandataura pamberi pamambo vakuru zviya zvechokwadi. Mwanasikana arikopi apa? Arikopi? Ngauye aonekwe apa. Mungarodze mwana asipo. Ngauye timuone kana makabisira pfuma yacho. Panapa mauya pamberi pachakamira makuru pano vanhu varidzi vedu. Kana tichitaura kuti teso mune mune kudzo. Chinzokira semunhu. Saka umberai pamusoro. Pamusoro makurukota pamusoro masabhuku, pamusoro mese muri munhu ndakuironda. Pamusoro masabhuku ari muno, pamusoro makurukota ari muno, ndakuironda. Yes, andi. Nekuti inini ndakati mukwasha ndoda pfuma yangu, mukwasha akadzinga mwana wangu achitiira kumba kwedu. Inini ndinokuda pfuma yenyu nemukuwasha asi siri vese vemukadzi. Eh, asi vese mukadzi. Akamuramba. Akamuramba, akamudzura. Akamuroora rini? Atova negore ne 7 months. Ane vana vangani? Ane mwana wani. Akaroorwa musikana? Eh, ane musikana. Saka inini munoda akabvisa chii? Eh, akangosungira. Akasungira chii nechii? Machira nembudzi. Machira nembudzi. Eh. Vaangosiya. Abva asiya. Saka uyo ndiye mwanasikana wacho. Eh, adzinga mwana kudaro nyaya ipo yakadzingira mwana kuti mwana nguva yese kuno. Atino murume wangu atidzinga akati enda kumba kwenyu mwana wangu uchikira pana asi wangu. Akatokutizisa here kana kuti akaroora akatokutizisa? Eh, akatokutizisa. Akamupambamira kazi. Eh, mukwasha. Pamusoro yedare, pamusoro yemasabhuku, pamusoro yemambo. Tasakisa kuti pange pachi pane nhau yepfuma, ende pfuma ndagara ndiri kubvisa mukadzi ndagara ndinomuda. Apa tasisiri tese panzvimbo but pakuwirirana nemurume tiri pamwe chete. Nenhau yemwana uyu kuti pane mashoko akafamba akauya. Akauya. Eh, pane mashoko akataurika. Zvakanzi mwana uyu haasi wako. Nevanhu vakataurawo. Ya, ndakamuita. Ya, takarara tese. Ya, zvinhu zvinonetsa zvekuti pandakazvinzwoka. Eh, vamwe vanhu vanotourayana munoziva pena saka ndakangokwanisa kuti achimboendei kumba tigadzise nyaya tunzwe zvakaita sei saka tine kwatakaendawo kune kwada kuti tibatsirwe zvinhu zvifambe nenzira yakanaka takaendawo kwasabhuku sabhuku vakati batsirawo nepavakatibatsirawo vakati zvoni izvo ndichakupai maminutes ekuti mugadzise nhau iyi muwirirane muchaendawo kwamuchaenda mubatsirwa. Saka apa uri kuti kudii? Uri kuti kudii? Mukadzi uri kumuda here? Ya, mukadzi ndiri kumuda. Ko mwana wacho? Ya, pamwana apa ndo Iwe unomboziva kuti mwana anouya nei? Ya, toziva. Anouya nei mwana? Hauna here kurara nemukadzi uyu kusvika kuite mwana nokuti uri kubvunza kuti mwana haasi wangu kana kuti pane vari kutaura? Hauna kusangana here nemukadzi uyu? Ya, takasangana. Saka mwana anouya nenzira dzipi? Ndikusangana idzi. Wakamuona iwe saka nyaya yako yekuti mukadzi uri kumuda ane mwana sezvara vakuda pfuma. Akanga iwe akafura munhu ndiani? Ndiye ndizvo here kutaura? Alright. Mazvinzwa zvataurwa naChairlady. Nyaya iripo panapa ndeyekuti uyu mwana uyu abvuma kuti eh, zveshuwa mukadzi wangu. Nyaya iri kubuda pano ndeyekuti tizive kuti tezvara makanyora list here. Kana kuti paakambouya makambonyora here list yezvamunoda kumukwasha uyu? Eh, takanyora. Ipapo mukapuwa list yacho. Right. Ndiyo here list yamakabata iyi? Mamukuda pfuma yatiri kupfidza kuti munayo list yamukambopa iri kupi? Ipai avo vari papa avo vane list yezvinodiwa. Fambai, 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 fambai tinzwe. Fambai tinzwe nenhau. Hatisi kuda tsamba, tiri kuda list yeroora. Verenga list riri apo ipo. Eh, list riri panapa misoro yenyaya chete haina mari iripo kana zviri kudiwa ipapo. Pakangonyorwa ungonzi dare ndiro vhura muromo gusi, hapanai mari yakatsanangurwa ipapo, saka hazvibatsire kuti tizvitaure. Hapana. Hapana maprice. Okay, to submit the Pedzai kugadziridza nyaya yenyu. Ina munonyora Gadziridza nyaya yenyu. macharges yenyu apa. Hapana zviripo. Iri nhau ye kasikai muende Mamba asiri vanichaja chete. Then iwewe mukomana iwe, iwewe kana uine madoubt yekuti mwana ndewani unoenda kuDNA test, wazvinzwa? Ndokunobva result yekutaura kuti mwana ndewako kana kuti asi wako, wazvinzwa? Chienda munogadzira list racho muende finalize. Kana maitwa.